Baba mwenze. Kuda. Man Kuda mudura. Rufai iri Zimbabwe. Zimbabwe rufai. Fese muna unakira neupenyu here. Kana hauna upenyu wacho ndombo ramba tisiko tindoda Mwari kuti tiripo, otherwise vamwe vatisiya vatazokupinda 2024 saka mawambika takungoto zvinenge zviripo panguva yacho, asi taZimbabwe zveyo hatiri kudarodaro but kunomborwadza azvinokurwadzira mumwoyo. Hatichiko kumaiti anonzi Mazvokuda kuhanzisa panotombera chemurimoshongora kweshongo zvakadaro asi kumakweve zvimwe kunenge kwezvimwe anotenda. Saka uyu Mazvokuda ari kuramba chiri zvakaoma, asi mune simba kambyaro kanongoramba chiko zvakaoma zvinooma izvo zvinoomesesa. Saka ndinotozvifarisa wega temunhu akutoda stay soft ada coach power kana kuti aroda boom saka zvichanaka kutonaka mabhora ndatongotambwa saka pago akazongoti zvaoma nekuti timbeni yagoiswa baba ajibaji azviite Magribhi anoputi kudafodya mogo job toriro mtiro hatiziti semauto anoti autakipo basi chemenevhasanenda kana kuziva zvakabva kana kuti iwe uri munhu arikuda kubvudza kukosheri muchikuputa kuputa chomboreki zvakufanira chiomeronoromba chifambo kwazvo inini kufunga kwangu kufunga kwangu ndiyoti side kwangu zvatofungo maopinion ndekuti sober sense is the best drug. And sober sense, sober. Then we anonate because I know from it like here, I can think I can find you guys anything else. I don't think into here at the time Kuna pazvinhu zvacho takatoonera kuti aya masina akagadzirwa nemumwe munhu akatogadzirwa kugara netimi akateme dama rakapera matama pasina kamukomana apindira mukati akataura zvinhu yo ona mira tambokombea dama rako ine dama raLondon boy rapindira mukati chichikuitika bhati rako rakafuta akuchigamara noda vari kuwanza noda aiwa ini zvandorova zvitauri asi wewe uri kuwanza doro haurove doro unora doro riko urikuona kupi doro zvezvende mogo noda musino yakanditeidza hanzi ati chitotema muti
Ndikati baba munokona kubata demo imimi. Ndisada kudedzeka mndani. Ndisada kudedzeka mndani. Demo wari kuno ribata iwewe. Akaenda kudedza baba. Because ndatoona ka because dama rako rakafuta karake rakapindira. Aiwa, story fit. Dama rako iri alisire ere mbatutu ere. Aiwa, asite mbatutu. Because mbatutu yacho notosimbisa. Ayo mbatutu inozvimbisa face, aisimbise munhu. Saka ndakazvimba izvo. Kuzvimba kwakaita. Saka ndebe wakusazida. Kuda. Ndakambozwa kuti Hanzi iwewe wakatumira Hanzi ticket. Ngokuti udzokere kuLondon. Queen vari kumuda. Queen vari kumuda kuEngland, Queen Elizabeth. Takazoprosponda tatimotanga tapedza holiday kuno. Saka holiday makabe. Atsati. Ati kudzokera muchadzokera. Dzokera chadzokera. Abati kubada wakaruza chance. Shamai. Nakuruza chance. Kuna undokumba. Watombopinda. Akademeti. Kuna undokumba. Koda ndakafira ikoko ndakaenda afa. Ndakutaura kuti ndikuwafa ndiani. Ndazoenda katonhora nenyaya yechidofo chako. Adzoka neChanganbeg. Adzoka embedzeni zako. Koda ndakadzoka. Ora ndakadzoka ndiri mukofi. Zvirira ndizvipi naye. Saka wakadzoka 3 years 4 years sati nyaya yakatopfuura kudhara. Saka wakadzoka Ndatenge nyaya yenyowani kuti toita seona minda dzedzida kurimwe zvitingodhara. Saka zvekuEngland auchatombozifunge. Hazvisimo mbreni mako. Totofungiswa kuti 3 years ndakatokanganwa tofungiswa Kuda rwadziwa kuti mukana wakawesta igauro ingada uchitotutumira mapounds tichitoti mari ngaawedzere paabvisa ndatumwa tuzidhuma mudhara asikamari asi urikuona statement yataura ndezvimwe zvacho zvadoko zvakudzita zviri kwere zvidhoma zvinosvika kuEngland zvinosvika sei England from Zimbabwe to England chimbotudza kuti zvinoita vanozvifambisa sei kuti zvisvike kuEngland vanospecialize nezvidhoma inenge ichitwa sei chinokwira ndege kana chinoita sei chinofambira mhepo achikwira ndege chongoreka changosvika pauri sokuvhiringidza obva wadipotwa ende kana uri koko usingazive Mwari zvishuwaka watodzirira bosi ndakanaka kuona hora kati ane few days zvinotumirwa unoziva kuti zvinotumirwa anofanira kugara wana Mwari pamberi chitoma achina kana bosikilizo unoziva chitoma achinite visa achitombode kana mari yetiketi achitombode tiketi achidi tiketi achitombonokedho kana chauya chinongobhoga chwa chakupedzera saka aiwa sorry my friend but ukameki wapinda zvako machena angari machena anotoziva sunoka iwo ozive sunoka uye anoziva sunoka uye anoiziva yakatombomunaya ka saka are you thinking about that uri kumboti ukagara unofunga nezvako ndagara inanongofunga madhono ese mavana anandikasiya communication iripo but haisi constant vanoziva kuti baba vavo vapera shaya matama hapasisina vanoziva
Mdera ndingapi ndinongori kupi ozi uyo tsaiwa asiriye yotokatora video kona wandoshamisa kuti video konombopira saka imbo morisa madhodha nechirungu eka apati ichigona ndati ichazva unoita vamorise madhodha. Okay, first of all, I just wanted to say hi to my kids and to my family and friends in UK, US, and South Africa, Zimbabwe, I don't know. So, yeah, if you see this video, yeah, I really miss you, my kids, all of my kids. So, I don't know if you still recognize me as that, because I'm looking a bit old now. The situation I'm going through, but still hope for the best, hope you enjoy your education in school and be good kids and be good at school and look after each other. The lifestyle, your how are you living? Don't forget to pray. Don't forget to pray to Almighty God. And okay, I'm gonna try to explain. One of my friend is trying. My friend is like reminding me. The lifestyle. Baba shona kan Zimbabwe munomushupika Gweja arono actere actere iri kunwe apamana kunoita mari muZimbabwe unosvika ndiwe andukweshera komunomu ndombirongo kutabhoti Nito muno muZimbabwe wewe kuti wewe uise kana kuti dhora muhomwe chicha uri kumboita iwewe chinoita kuti uise dhora muhomwe anodonza ngoro anodonza ngoro nditani kutadzira vanhu urikutadzira vanhu kana musipa mubvunza mubvunzo here kana mubvunza zvekutaura anakatadzirwa mutadza tandakarigirwa kana kutadzira vanhu kutaura ndekupi kubirane kubirane anotadze kupondane nemari dzacho inakatotiza nemari wakurugurani akurugurani ro akurugura here kana nemari yasitori tiri kumota vadhiwa Dati, ora, iwe ushamarika.